for tuning into Zim News Beat TV.
Mufuna lini kuti kumbai kutamangiza dzulo chitovea kani yetu kuita kupita kutsokorana kani ya ufiti. Apa ini ndi wopera nini kana pakupata. Lero masiku yese ndikadakhala mkati manga ndinayo kubwera. Apa rapa ndabwera ndifuna kufasa maji. Azizeza kujilezi lero musabonera. Imbwa kana ichidzinganisa tsuro chero ikarovera pagutsa ikadona ikamuka irasike gwara rayo mhanya ikananga. Nazvino ndichiripo kufambira mberi nematare angu azukuru. Handisi kuneta nhasi kana pungwe tingaite. Apa vana mundu andikufuna kuti abwere shopino. Apa icho tichaona manyukura nduboni. Hanzi pane munhu wandoda kuti auye mudare anonzi tichaona manyukura aripo here pana? Aripo here kana pasina totaura nezvevamwe? Tipinde kunango. Penango unango chitopea. Zvakanaka, zvakanaka. Yewe panjira basi. Wakadi yako mkomana. Wauya nani? Sheza vamwe wako. Iwe. Pamba inye kuchimbiza wazukuru wangu. Alidine mwana iwe. Kuitwa wakazi usiku. Ndaona kushaikwa kwembereko mukati menyu. Ndaona vanasikana kuroorwa vachirambwa vachidzoka kumusha. Ndakaona vanakomana kushaikwa kwemabasa. Ndakaona vanakomana kusungwa misana. Ndakaona konsida urwere hwemakumbo. Ndakaona zvekare tichaona kusungwa nhengo yake. Haisi nhengo inoshanda basa mukati memba yemukati. Eba, hapo kindari fungura nokona na ukuda kuiwa. Pamusuwa panzi vurai kukona, musavumire ipapo, orega kumira ipapo, kumira vanhu. Fungura muso, fungura goni. Vurai gedhi reswe. Chokani mamenepo. Chibva ipapo pakona pamukamira. Ona, patapita mbepo. Izoeka mbepo katofeka. Fungura mbongo. Vurai izve. Anza musipuzwere mhepo. Chipo kuna tate guru mhuru remiridzo. Apa zvinhu zvavo zvichitika pana fili zvifamberi pasi paziko. Zvinhu zvifana zvichika
Na utafeferi ine zimuzatini nizizolini. Hanzi dare rangu ndikunditi ndidzidzise pamberi penyu pakurarama kwenyu kuti maita nguva yakareba muri munhamo nematambudziko muchifamba muchizvibata asi kuti zvigadzirisike zviri kuramba kugadzirisika. Asi nhasi pamwe muno mudare rangu ndiri kuda kuziisa kuti pano ndiparasti bus stop penyu. Ndiri kuda kuti munonditorera munhu anonzi Cleopas Manyukura ndiani, ndiye muroyi. Chitoverani. Hanzi ari kupi? Munokwanisa here kumutora kuti auye pano? Ai. Ine ndikupasara makwara mwamutengo. Hanzi Cleopas Manyukura ndiye muroyi wenyu, ndikuda kukupai mushonga wondokurairai mashandisiro amunouita kuti afave abvume kuya pano mumatare manga. Aba ngane pesa apa marenga tiseka pananga pachoka dzena na Ignace Tavera. Hanzi pandandiriko kuita dare renyu pane rimwe zita rabuda pagirasi pangu rinoti Agnes Moyo. Pane munhu anonzi Agnes Moyo ra. Kabai. Hanzi ngauya mudare sumukai vazukuru tosangana kumatare tseru. Rero napaka kantomati ikani marusho. Rero ndakaripa. Hanzi batidzai magesi tichida kuendera mberi nematare zuva ranhasi. Kusvika mama chebesa. Chenjera vane vana vatashua uya imika iminida ireyo ayamuva chenjera vane vana vatashua uya ayamuva chenjera imika iminida ireyo ayamuva chenjera yasikura lero chenjera vane vana teresa dare renyu vazukuru. Mururu nemiridzo. Ndikakuyangana nechoka misozi murakarapa. Handachiridza dare renyu ndiri kuona muri kuyeredza misodzi. Apa ndikangana mwatanga muda kumana harassment. Ndiri kuona chiga cherufu chamakabva kunosangana nacho. Apa fiti ndikuzoanza kutamanga. Hai ndaona kufa kwa Enoki asiko zviro mupenyu ndiyo wandiri kuona muromo. Apa ndingangana munango iwe ukurira ndikuona kuti kwa trust tangwai. Iwe uri kudonodza uzoti chemo ndono pamhanza pako pabuda zita rikanzi trust chiko. Ndiani anonzi trust? Ni baba. Aruboni. Ari komani. Aruboni. Ari kuzi. Ari kumusha. Kabare tubere. Hai ndiri kumuda pano ndiyakakonzeresa kufa kwa Enoki. Ndiye kukonzeresa jambwa nemunyama kusarurwa kwawanda kusunga kwedaramo mumberi. Hapana chiri kufanira kana mabasa hapana hanzi ndikupa kuna trust baba mkuu. Fara ndimenere pena matenda pawatani chapera. Zvete zvitopera. Zvakanaka munokwanisa kutitorera trust kuti auye pano tikwanise kukurukura nhau yake maurayiro atipedza kuita vanhu nemaurayiro akaita Enoki nemasungiro ari kuita raramo yenyu ndikwanise kutaura naye pano tikwanise kuparadza zvikwambo zvake kuti vanhu murarambe muwane sununguko paupenyu. Anoramba ndikamuti saka ndanguuya apa ndinso uko kwese ndakuzwa ndikane mana tene kane matochi maramba ini matanda vara inosunga zaona mawo inobatidza pesa hazvisumukai toona namangwana kumatare vanhu ndakuzai kana kubatidzai matochi kunze kwedoka hapana akabatidza tochi saka
What
pangu panobuda zita rinoti John Gwidibira. Pana mwana John Gwidibira ere pana. Kana pali pedzana na mangwana. Kana pasina takuvhara matare tokura mangwana. Gara kodako. Auya wegere. Auya wegere mwana. Nauya naye na baba wake vari panapo. Sala kuchizwa baba. Baba John waru. Hapa nikangana ngani ya kupembeza moyo bana tu ndio kuipa tezo mngozi. Kitapia kia na jona kuondoka chamundo destination. Sasa zile tunaona kwa vile pasi maziko. Shitaon imwe tunatufidi murege zile muda tunao kuzaziwa. Hata na sekunda chezo dale ndaona kaita moyo ngozi ulipo kunesa pa mwanano John. Ngozi murune milizo. Asidare lenyu ni chilichele cheza asidare idzva. Makambo uya pano padare pangu baba we mwana ari kurwara vasipo ndikati ngava uye. Ko baba nzi chii chakapa kuti muri iuye yoga imi muchisara. Ndichagari nemhuri. Baba nzi chii chakapa kuti muuye kumatare muchisara. Andigari nawo ba. Rakata una mukazi. Wakarora mumwe mukazi. Sandi. Ukara nani? Urugara nani? Ndega. Chamonyona. Hanzi saka urugara usingaito mukazi ere mumba. Hayi. Ita manja. Angara usina mukazi ka urikuita mukazi wako. John. Ndege baba. Ukana. Maserangeri wawo ega handi baba tinongoonana mumastreets hatingaonesi. Ndibaba. Ndibaba kwandiriwo handingavasiya. Apa nakana tutikane pana mwanga vana rekosi yomeri kosi. Hanzi pane mweya wengozi wandiri kuona urimo mukati memhuri yako yomubaba wemhuri wazvinzwa here. Hanzi mweya wengozi ndiri kuona ingozi yakaparwa nemunhu anonzi John. Baba wako naWered naMoses ndo vanhu vakapara ngozi iyi. Wazvinzwa muzukuru? Ndo mhepo iri kunetsa pamwana wako ingozi yakaparwa nevabereki vako. Ndiani ani wako vana? Ndibaba nana baba mudiki. Hanzi ndivo vakapara ngozi iri kukonzeresa mwana kuti aite zvaari kuita. Wazvinzwa? Sanga nini kwa hivyo tunani kwanza ite minetani. Utate umatenda amare ziseni. Saka wagona kuuya kwawaita dare iri tanga tisingakwanise kuti takura iwewe sababa wemwana usipo. Saka zvawauya kudai ndinokugamuchira mukati mematare yangu ndichakuda kuseru kuti tibatsirane tipedzise kukurukura nhoroondo iripo tione kuti tingarape sei mwana uyu kuti mhepo iri kunetsa paari mwana uyu itaramuke mwana aite zvakanaka. Wapanzwa muzukuru? Zvakanaka. Hapo itoferi nifuna kupita naye utsogoro ndozudza mara ndizaona kuti tikashoketana ade kararanda kangamaritani mumwe. Zvakanaka. Pane urombwa hwakasiya hwakabatwa zvekare nababa vako. Ndiye kusaka uchiona nhasi uno mwana uyu kana mhepo yabata paari inotaura kuti anoda kuti agare muimba ikasiyiwa nani nababa vako. Pane mishonga yakasiya mukati medzinza zvekare ine chekuita nemwana uyu. Saka mishonga inoti itanga yaparadza. Kana yaparadza unozopfuurira mberi uchizodzima mhepo iri pamwana ndokuti mwana uyu arapike. Wazvinzwa muzukuru? Zvakanaka. Hapa kwa sala vantu vaviri vatatu ndikamenya antuwa mese muzapita kupata ndodo iyi ipita mese ndikutudzorera tenga kutwara lero matenda achanichani mweseni makwatamo pole pano kupere kupata ndodo. Chasara ndiri kuda kuita matare evanhu emhuri mbiri kana nhatu. Kana ndapedza tichazokoka ine sevazukuru vangu muri pano.
muchazodarika muchibata tsvimbo yangu panapa muchibuda ndokusunungurai kuti mangwana tozobuda mberi nematatu Amagazi sekusanda kusununguka. Ndikapata ndo ndakhala kusununguka ndakatera. Hati kana vazobata tsvimbo yangu Sekuti kusununguka. Amena ana pepa kuti achasunungira kupi. Kanoti ani kusani. Mwemba. Mwemba. Aibolidzayo. Hapo bana Bana ngotsera rofuna chinchino. Mundu kuyambiyangana, shida la mara, miyendo kuwawa, ati tsinu mulo yacho, ati tsone mundu anofuna kuona pakune ngomba ati nizikadema titabea. Pane munhu anonzi lizikadema sumuka waya upinde mudani yotitaurira Miyende kuda nani? Amakuba kuti Apa chokani wana kanena wewe hapo kwela ba. Basi ndishika kumambo. Ati bana fita mfuna likwele bana ndobe. zvakanakana sekundachereza dare rako muzukuru wakamboya kare mudare rangu kumashuro panapa tikakubatsirai pamusoro peurongwa wanga ukabatwa nevabereki mukati memusha ndakabvisa zvishiri zvababa wako pano asi nhasi uno ndiri kuona nhamo nematambudziko pauri hazvisi kupera ndaona waita dambudziko reruoko uchiwacha ruoko rikakurwadza ndikaona zvekare ukaita dambudziko regumbo rikakurwadza ndikaona zvekare waenda kumusha wakubva kumusha ukanosvika kubasa kuna basa rinopera kwadziri kwababa asi dare rangu riri kunditaura kuti pane muroyi mhani asara mumwe chete achiri neuroyi uri kunetsa pauri hanzi Ekineti Mudimu ndiani Ndamainini sekuru. ari kupi Vari kuHurungwe ikoko vakaramba kuuya even patikaenda kwamambo kwacho. Saka ndichizobva kwamambo. hanzi tomuuraya here Ekineti vari kuti ngaambe sunzai maoko zvamamaita uyu sekuradzani kwemba ngapa sekuru. vari kuti timuregerere tingoparadza zvikwambo zvake sunzai maoko Ngaite rest in peace sekuru. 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 Chichemo changu ndikudai sekuru. Ndikukumbira. Ndingadai ndaita suicide sekuru but ndinokuda kuti ndaona ini. Ndikunzwa ndakasimba. Because even hama dzese sekuru. Hapana ari kumira neni. Ndiri one padare irori. Vaningina vese sekuru inyaya yevana yakandirwadza. Ndakanyorwadziwa. Ndizvo ndaifunga. Because ndiripo ino uzazviuraya Ana sekuru ndiripo usazviuraya. uzazviuraya wafa uchiya ndeapo Anowazviuraya wafira mahara. ndinoziva kuti munomira neni. ini kana ndiripo unomira neni hanzi ini kana ndiripo ndichamira newe Ndizvozvo sekuru. raripo mushonga daona tiitese handoda kuti upiwe mushonga kusengu saka enda kusengu Alright sekuru. Bora. hanzi pane munhu yaakuda kwashe rugure hanzi kana aripo ndau yapo uya nevamwe vako wena vari kupi Wabona nani? hanzi wauya nani Cheka wareso kuma. Sister ndakuti. wauya nasista Azvanzi. wauya nehanzvadzi yako namukoma wako Apa ndikana. mukoma wako charuka umauya muri vaviri Apa ndikana dzukuru kana kana yakuipa kuronda. Pana ufiti. Ade muimwe bakara, ade zinzukotamene bwino. Ade ndikana na komboni. Topera zezi pana ufiti awili. Temwini. zvakanaka hati nasekundacheza dare renyu mukati memushanyi mune uroyi urimo
Uroyi ukubatwa na Komboni na Jane. Ndiani munhu anonzi Komboni? Baba wedu. Kwanonzi Jane. Ndimaiguru. Mukoma wamai. Hai ndo varoyi vari kukonzeresa namwe matambudziko mukurarama kwenyu. Manzwa zvozvo. Hai ndo vari kukonzeresa kuti iwe mukomana urore vakadzi vasingagari pamba. Warora mukadzi waenda, urora mukadzi waenda. Unaenda wakazangazi? Hanzo waita vakadzi vangani? Vaviri. Hai? Vaviri. Kamara kangana ndaura tenga mukadzi kamwata ngwai? Hanzi kwapa ndikacherechedza ndikuona kwakatora kamukadzi kamunin'ina kemukadzi wako kuti chii chiri kuitika. Nawe akati kande kuti wabereki vacho iwe. vabereki vacho zvakaitika pakudzokera kwemwana wavo wekutanga vaifunga kuti ndini ndiri kuita utsotsi. Akati kana ukatadza kudaro tichatsvaga uroyi tatiri mukumwa doro tichimwa tese. Hanzi ndichakutsvagira uroyi kana ukatadza kudaro tichitorako kana aripo wacho because muombe wacho anga atotiza akaenda kubasa kubulawa. Saka ndo pandakabva ndisara ndichitaura nemudiki kusvika ndatorawo mudiki. Ndatora mudoro. Natezvara. Wakapijirana. Tozvara vakati kana ukatadza kuuya kuzorora kumba kwangu ndichakutsvagira uroyi. Saka ukacha uroyi? Saka wakatya uroyi. Apa uyu Komboni Jane funa waibona aribona? Hanzi munhu anonzi Komboni nemunhu anonzi Jane ndo vada kuti vauye pano mudanho rangu kuti tikwanise kuparadza zvifambo zvavo zvavanokushandisira kuzvizoisa kufambira zvakanaka musagari zvakanaka mukati medzimba. Munokwanisa here kuenda Komboni naJane vanapa? Ndokwanisa noti Komboni ndo anaifanira ndauya naye akazotumawo. Anokona mwamteni. Hanzi endai munotora Komboni awe pano. Pakaenda isitatawanandika nzini ndimo wakuru mukudiwa. Ko Jane, hanzi kana masina kuna Komboni munomutaurira kuti kwataenda kuti hanzi maita vana vadiki. Hatikwanise kubatsirai munonega endai munotora Komboni naJane muuye navo pano ndokumende mberi kubatsirika. Manzwa zuva. Zvakanaka. Don't
and more stories. Tune in to Zim Newsbeat TV.